Hi guys, muri sei, zviri sei, kuri sei kwese kwamungadai muri. Tasangana zvakare makuseni anhasi apo tinokurukura nhau dzakasiyana-siyana dzinoitika munyaya yemusic industry. Pano paSekuru Gudo Picture TV tinobata makona ese, tinobata zvakasiyana-siyana tichizama kudzidzisana nekumutsana nekupeputsana pazviitiko zvinenge zvichiitika kuti usazongobatweka wopatika wakavarairwa wotoona watonyura zvatofamba zvakadai wozotanga kutuka vanhu wotanga kublema masystems. Iyo iri mhosva yako yekuti hauna kunge wakaona Sekuru Gudo Picture TV. Okay, sataenda kumberi, kana wanga usati wasubscribe to my YouTube channel, please go pa YouTube or use the link in the description below. Wono subscribe akapa Sekuru Gudo Picture TV, usakanganwa zvakare kupressa notification bell kuitira kuti nguva dzese patinoposta something aumirire kuti ndizokutumira link kuinbox. Chinobva chango reflect akapa phone pako kuti Sekuru Gudo vane zvinyowani, vane zvawakanda. Tine Facebook page zvakare, unofanira kuenda ikoko wonofollowa page redu kuita kuti ufambidzane nesu pane zvese zvatinenge tichiita, zvese zvatinenge tichikurukura. Okay, nhasi hatitoda kupedza hedu nguva yakanyanya. Tine nhau yatinayo panapa yatoda kukurukura pamusoro payo, iri pamusoro pevanhu vanonzi uro vanozviti mabig artist. Ngoma ndiyo handina sheti zvakare. Nhasi uno ndoka pamungatoonerawo mazamu emhandara. Ko muchamaziva here? Ko handiti mhandara dzakapera nguva yanamboyanhanda. Okay, without wasting your time, regai tijambire munyaya yanhasi. Mabig artist mandinzwa. Nhasi tikutaura nezvevanhu vanonzi mabig artist uro vanozviti mabig artist. So zvakamira mukudaiwa, vanhu vanonzi mabig artist oro vanozviti mabig artist ava vanofamba mumastudio vachizviintrodusa kuti inini ndiri big artist, asi chinangwa chavo chinenge chiri chekuti varekodhe mahara vasabhadhare. Uyezve takazodiscover, takaita ongororo tikaona kuti no, these are not big artists. Vari kutosvibisa zita rekuti big artist. These are fakes. These are fake artists. Ndo ma-artist aya atinoti fake kana kuti ma-Xinjiang ma-Chinese artist. Number one, vana havanoita sei? Vana havanosvika mustudio votaura kuti ndinonzi ningi, ndinonzi rasi chakati, ndinonzi ja chakati, ndakamboimbanana ningi, ndikamborekodwa kwakati, ndikambodai ndikadai. Handisi kutaura zvangu mazita enzvimbo dzavanenge vachiti vakamboenda kana mazita evamwe vacho. Muri kuvaziya. Akazi kekutanga kamuri kunzwa nyaya iyi munogara muchizviona zvinhu zvakabvira kare zvichiitika, zviri kungoitika, ende zviri kuratidza kuti tikasazvitaura pano paSekuru Gudo Picture zvicharamba zvakare zvichiitika. Saka toda kuona kuti nyaya iyi tadhila nayo in 2022 tobva taipedza. So what happens? These guys vanouya kustudio vobva vataura kuti ndonzi ningi, ndakamboembanana ningi kwakati, takambonetsa tikadai. Saka hamuna here chiridhimu chamuinacho, kandai timbonzwa. Wotoona munhu akutora maheadphones akutoenda pamicrophone, haana kumbobvunza kana kuti studio inoita mari. Guys, this is funny. Hakuna a big artist anoita zvinhu zvakadaro. So unoziva sei kuti munhu uyu ibig artist or haisi big artist? Mabig artist zvaanoita anobhadhara studio time. Mafake artist ndo asingabhadhare studio time, anoshandisa kuti ndonzi ningi, ndakambodai. Why mabig artist achibhadhara studio time? Because they are big. Ndonhora kuti big. Haungangonzi big usina kana sendi uchitadza kubhadhara idzo pondo dziri kubhadhariswa mumastudio ezimudanzo idzi. Big artist ari kuhasila, ane maways akawanda, handitika income kunenge kuchibva mari, saka haashaye mari yekubhadhara studio. Avo German avo vasiri kubhadhara studio hakuna big artist akadaro. Ndi big pakudii? Ndo mubvunzo wangu. Number 2, zvingori zvinhu 2 chete zvatoda kutaura nezvazvo nhasi. Big artist anobhadhara studio time. Why? Because anoda kuprotecta ma-rights ema-works ake. Kudzokorodza futi. Big artists pay because they want to protect the rights and ownership of their projects. Artist anongosiya akandira mazai, kunge chiche chinongokandira mazai chorova pasi achidzoka kuzoona kuti mazai akazoita sei zvakafamba sei. So big artist
anobhadhara mari yake because anoda kuona marights ake, anoda kuti zvinhu zvake zvese zvinge zviri clean. Saka kana munhu asingade kubhadhara maworks ake, number one, zvinoda kuti that person is not serious at all. That person does not care about you, about himself, and about the music industry, and about the rights and the energy yamuri kuisa iwe producer na iye pane zvinhu zvamuri kuita. So you should avoid that type of people. They are time wasters. They suck the energy out of you, which is not good. So guys, this was our lesson for today. Protect yourself from those types of people. And those people, the other thing about them, when we have studio, they don't even book, they don't even ask for studio fees. Big artists anobvunza kuti unoita mari, fees akamira sei, payments zvakamira sei, methods of payments, not as that this person is coming for business. Yakona munhu anongorikana atongoti Jan Rude German boy pane big artist yasvika.